Yes. What is up, everybody? This is Kundai, and today is the 13th of February. So that means mangwana ivale kumana. And amene zvakamira sei. Tiudzewo kuti zvakamira sei pavhale mangwana. Toendawo kupa mana tiita sei. Todye tomwe pavhale. Chimbotiudzewo in the comments section and tell us kuti vasikana vakomana kana kuti varume vakadzi vari kupiwa chii pavhale, because mwana isamwatomboziva izvozvo kuti munhu anopiwa chii pavhale. But anyway, if you're new to this channel, don't forget to click the subscribe button and also the notifications panel, notifications icon, so that you don't miss every time you upload a video, because there's some videos every day. So today we are talking about chigudo, chihomo, Prangshan, something like that. This guy has been sentenced to Anzapio 18 years. Then Bazon's force side. So only about 14 years. I don't know. It's no better chinzi kana razenda iko kwacho gononga ananga no bisirwa or something like that. But I don't want to lie to you guys. Chinchinonzi kwenda kujerika achisinjiripo. So I'm going to tell you what we have heard so far about what really happened panyaya yachigudo. And there was a time yakambonza aenda kurimanda adi paazodzoka zvikatonzi aiwa nyaya yazopera achichichi anenge angangosimudzirwawo mhepo chichi, but nyaya yanga isina kupera because pakutaura kwazvo zviri kunzi bhebhi rakaroora achiranga rine 14 years of which manje kana munhu aine 14 years ukatonzi wangorowa munhu ane 14 years mawana anenge atanga kumana anenge atanga kazhinji kacho hazvina basa kuti makataurirana here kana kuti akauya ega kati shamwari ona inini shandoonewo whatever happened. Kana anga ine 14 years according to mutemo wemuzimbabwe hakuna munhu ane 14 years anobvuma kuti ngatirare tese. Saka chero akatobvuma kuti ngatirare tese haana kubvuma according to mutemo. Saka whatever you do guys, ukaona kamwana kari pamakore mashoma aya, please try as much as you can kutiza iwa Joseph here. You run with your life because unoenda kusei. So nyaya iri panapa ndeuda so pane chinhu chinonzi age of consent kuita age of marriage, handiti? Saka chinoitika ndeuda so age yeconsent is 16 years. Zvoreva izvo kuti musikana waunenge warara apa, totora vasikana specifically, ukaona musikana waunenge warara naye aine less than 16 years zvikureva kuti hamuna kubvumirana. Chero akatouya iye achiti shamari ndaumirwa ndirikuita kuvaviwa, please ndibatsirewo, unoenda kujeri. Hazvitombo hakuna zvakadaro, hakuna chinhu chinonzi takabvumirana as long as aine 16 years and below according to mutemo wenyika. Saka even iye wacho chaiche akatoenda chetaiwa kana takatowirirana dhondo ari Major Street, hapana kana pressure. Nyika manje inenge yava kuti mudhara wakabata mwana iyoyo, hatizika unenge wakunetsana nenyika, mutemo wenyika, kwete mwana kana vabereki vake. Zvoreva izvo kuti chero even vabereki vake vakakuti takuona wakabata mwana wedu ane less than 16 years, handisika wobva kuti kana usingati kusungise roora mwana yeye, tipe mari, tipe zvakati. Iwe ukatora mombe yako kana mbudzi kana hwai kana chii kana chibage ukaendesa kuvabereki vavo, handiti imhosva iyoyo, because mwana yeye haabvumidzwe kunge achiita sei achiroorwa, handisika. Then kune yatinoti iyo age of marriage ndo 18 years. Zvoreva izvo kuti mwana wako kana musikana wako apfuura hake 16 years ukarara naye mukabvumirana, yes, hatina problem nazvo kana muri munyika medu. Asi warara naye kudaro vabereki vake vakakuti chimuroora asati asvitsa 18 years, imhosva, handikunyatsoona. Saka unofanira kugara uchipanzvisepa because unoenda kujeri. Paunotanga kuti munhu wakugara naye amukadzi wako anofanira kunge aine at least 18 years of 18 years of makore 18 ekuzvarwa. I don't know what zvotaura chinzi chii, but that is what we are trying to tell you guys. We just know these things. Kana uri mukomana kana uri munhurume, you have to know these things because unobatwa. Zvotaura zvichinzi izvo mwana anzi chihomo, handiti, kana kuti tomuti chigudogudo, handiti, ndo zita rake ranga achizikanwa naro. Chigudogudo akaenda anga ari pateni ndobva adaidza kamwana kake, hanzi anga ari muroja, like vanenge vanga vachigara pamwe chete kana kuti vanga vachiloja vese uri vanga vachigara vese, something like that. Saka what happened ndezvekuti mukomana akabva adaidza mwana ati uya shawo nditsvairiro mudheni mangu, then mwana ndobva ati it's fine, vauya akuda
somutsvairira pa10 then zvinonzi iye mwana mbatshayo chimbobuda muno 2 minutes nditese nditsvaira asi vhesi bati airipo pabaya and I'm telling you what has been what we have been told so far and so whatever I'm telling you I'm not trying to say ndo exactly zvakaitika because obviously munhu anenge aine side rake renyaya and so we are telling you what is on the record and so what happened mukomana anzi azongodzoka from Norway and basika achitoti do kraketye vakia do bati shamari anzi baburitsa banga bati shamari ka ona juice rirava imwe zvesu or else ndiri kuita se ndiri kuita wastak and vanzi imwe juice iri zvesu then chi mwana ndobva atomboda kuramba paamwa juice rera vanzi ngachimwa chi panyaya pakanzi dhanga chizve mbanja nditi something like that vanzi suta mbanje then vamboda kuramba vanzi banga zvanzi mwana ndokuita wastak kasika kusuta fudya vasuta fudya then hanzi ndovanzi chirara wakatarisa pasi then ndovanzi vabvisa hembe vabata mwana so zvanzi izvo moms manje vasati time yatanga kutsvaka mwana vakati iye mwana wangu ari kupi iye mwana iye hapana kutaura zita rake zvapo vatsvaga mwana ndobva moms mapinda mujeni vapusha achipinda mujeni mani nemukomana but zvinonzi mukomana anga atobara chi vati kune mwana vatotora banga akatipinda munonzi muchimyamya muwardrobe vatipinda muwardrobe chamwana hanzi vakashafira muwardrobe kamwana then moms manje vasvika vati asha mwana wangu ari muno zvikanzi mwana wenyu hasi muno moms bvayatendera itsvaka mujeni bvayawana mwana anzopaya bvayazoti asha mwari ndaona ripota mapurisa ndo zvakazidati azosungwa so according to iye manje iye anga achitaura kuti momzi kai iri kutraya kufabricata nyaya handisika I don't know guys, you are going to tell me what you think about this story. If you know more details, please let us know in the comments box. But what happened is kuti mukomana anga achitaura kuti momzi wada kundifabricatira nyaya and also momzi wada kutraya wada kundipusha kuti ndirore mwana ufushi mwana mudiki azviite kuti ndiroreka mwana kakadai so handisika saka hanzi momzi ndonga momzi anenge achifarirawo like ngomunoza tifanike isa chigudo kaanga mukomana kuti anga akuzikana all over the world the country handiti saka anga acelebrity saka anga achiti mwana wangu akarorwa recelebrity zvezviri nani akuri kuti chigudo gudo so he was hanzi momzi wangu achitraya her best kuti mukomana aitese azopedzisira arora mwana saka probably nyaya yekuti mukomana anga achiramba kurora mwana ndeyaita kuti momzi wabva amufuremera nyaya of which according to some information that we have been getting ndezvekuti ukaona ukanzi iwewe watorwa handiti ndozvinonzi ukaona ukanzi warepa munhu handiti nyaya iyoyo kashoma kuibuda kana muri muZimbabwe hanzi kashoma kubuda nyaya iyoyo because we have heard there was a time yaitotaura nemumwe munhu achitaura kuti inini ndakaendeswa kujeri nemukadzi wangu chaichai mukadzi chaichaiyo padheni chaichai kutoendeswa kujeri kutonopiwa 12 years dzerepi I don't know kuti mutemo uriita sei papo unenge usiri kunyatsoprotectawo munhu wese because what if ininiwo kana ndisingadiwo because vamambotiwo mukadzi wepadheni awa nditi shama nditoda ini ndisiri kuda ndodi wena unoripota mapurisa kuti mukadzi wangu akandimanikidza nezuromanero kana kuti andimanikidza nhasi so that ndida se ndina unoripota iwo bvaendawo 12 years but it doesn't make like that varume tisi tiri kungobatwa I'm not trying to say kuti vakadzi ngaarepo guys vakadzi vanofanira kurespect and munhu yese anofanira kurespect that's one thing I believe in so what happened according to nyaya yatachitaura yaya yemukomana anonzi chigudogudo chakazoitika ndichodai so mukomana anga achitaura kuti mwana uyu akatororwa kakawanda hanzi akarorwa more than 3 times ende anga achinzi anenge akaita maabortion I don't know kuti mwana at 14 years anga atova ne3 mamarriage anga atoita kudhara hatidzi anga ari munhu rudziye 3 mamarriages at 14 years and also hanzi anga nemaabortion hope angaita so pakutaura kwake in his defense pane paatotaura chiti hanzi the witness is or was I don't know what it is, you know what it was of loose morals. So according to some information, like inside information that you're getting, it is alleged kuti mwana wanenge aingofarirawo zvokuita sekungotambawo chichichi unongozivawo zvinoizvozvo saka mukomana wanenge akazongoti ndadiyo akatadza kuita kwaJoseph iya mwana auyawo because according to zvotaura zviri kunzi musikana akaita se like mukomana ndiye akadaidza musikana then ndobva anyepera kuti yaonitsvaire iye achida kumubata but vamwe vari kutaura kuti no musikana ndiye akatouya mudheni memukomana vati mukomana ka toita sei shamwari
handiti obviously kana uri mukomana sometimes anona pane imwe song yakaimbwa ndiani yakaimba hanzi kana mukazonditora anonzi anongoizi mudanso ndakangana zita rake but madezi ebody slam reading pipe pane munhu akarava akasonga kana chekuita nezviri kuitika kuna chigudogudo zekuti even chero mukamwana akamukatasa kabhodhi kacho chichichi hautombofungidziro kuti mwana unongotofunga kuti kamunhu katova nekana 19 kana 20 years inango honestly I haven't seen the picture yemwana wacho or anything. Obviously she has to be protected because achiri mwana mudiki and plus ndiye the victim saka hatingazokuratidze mapictures emwana or anything like that. But I don't know guys, what do you think about this issue? Do you think kuti chihomohomo dzingoriwo mhepo dzakasimuka or you think kuti chihomohomo anenge akabata mwana zvichokwadi zvekumubatira banga? Because vanhu vakaona vakachita but you, why do you think kuti chigudogudo iye angatwa celebrity anga achitodiwa nemababy hope? Why would you take banga kuti tanzi ndipe iye ari munhu wekuti anogona akangobuda panze apa panesana kuti mabhebhi anenge achiti chigudogudo ovaroti shaya kuno kwese kwanoenda mashows anenge achitongopiwa mafoni namba navasikana kana achida. Saka in the event yekuti chigudogudo anga aomerwa shuwa zvazvaita kunonzi kuoma hapana paanga achambozotonzi hanzi ashayisisa kuti hanzi munhu chaichaiyo vezera rake wekuti arovane naye aigona kurovana nevezera rake chaichaiyo kana kuti kutsotsa munhu vezera rake chaichaiyo. Why would he take banga kutobatira mwana banga? Why would he do that? So that is what some people are saying, but I don't know, what do you think? Do you think kuti chigudogudo angatoriwo nekamitireka kuna vanomuziva? Obviously I know some people, you know him personally. Do you think kuti akatobatira mwana banga shuwa kana kuti panenge pangosimukawo mhepo? Of which mhepo dzosimuka guys, hatingatombodi kutombomunyeperai kuti hanzi kwai mhepo hadzisimuke. Mhepo dzosimuka because vanhu vakawanda vanogara vachiita zvakasiyana mudzimba umu ende maraini ngati muzvimana zvakawanda zvinenge zvichiitika. Zvimwe zvacho vana vacho katoisa ukazonzwa maeji avo unoona kuitya kuti kuti atati mwana uyu zvekuti vanhu vangadai vakaenda kumajeri hope. But we are not trying to say kuti endai munobata vana or anything like that. Tiringokudzaiwo guys, whatever you do, make sure kuti amubatiwo vana vadiki. Handiti karowanai nevanhu vezera renyu, batanai nevanhu vezera renyu, haifanai kubata vana vadiki. So I'll be happy to hear what you think, and also anything that you might want to say. I'll see you in the next video.